Wagwan. Zuri say. I say my runnings. I did. Mari ma freezes. Ma? Ari manga? 2. Oh, chimbondi troga jana. 1 unongonipa 1 andina mari. Chimbonipa oka 1 andina mari nazo. Ungonipawo. Tozokuonawo pamberi. Ansuda atunduruda re5 zig 1. Wana unga broke wangu. No, ndoda ungonzwa freeze ndapeza garanti nangu 10 zig. Ndozokupawo panenda upe. Panenda kudzokopo. Waibada. Anoita hosa ndipe 2 ore ndozodzoka nchupa 10 zig. Ndozodzoka nchikuona unonzani? Devotion. Ndipo shama ndingochikawo shama. Ndipo ndingoro freeze. Mune kala ipi? Kwatongosara 2. Ndipe ndingopesawo. Ndipo ndingopesa. So toita. Andu ngoripo. Devotion. Alright. Wait up. Ono mazige. Ona ka devotion. Ona zvadoda kuti uitewe wandini. Nekuda kwezva wandiitira la. Inda kukupa uchipo. Ina ndo chipo. Anoanipa chipo. Wenda kukupa uchipo. Ndakukupa uchipo yo. Adi, opeka sasa ndo. Wesa mumwe. Adi. Ndakukupa uchipo changu. Kumba ndianari. Munhu hapa ndidoti ndapiwa na mukoma wangu. So ide. Serious? Pa 10 zig. 10 zig wazona kuti yanga yakunetsa kubuda. But zvinezvo zvingaite mari. Angada pe. Usabata. Zvingaite mari. 10 zig wazona kuti yakutengera zvinhu zvawakati. Nesipo. Ndopa nesipo ndini. 10 zig waiona kuti inoshanda. 10 chi? Isa mangona hapo pasi nacho. Unazozopeta bobo. Chikoshe. Apa ungochida kumboramba wazvona. Wazvona kuti papa katoshata. Saka ndrongoti devotion. Iwewe ukaona munhu akakumbira pamngomupa. Unoruzvi. Aiwa handisi madama Kristu. Andiri. Uri kuwandiri. Saka avakupa vanonzi host Green Gate. Andiri. Ndoba ndikasangana newe ndoba ndakudi. Ndoba ndambokunama mshana. Iripo. So guys, ndingofara because kunoku vanhu havandizive ende vanhu vese vari kundinyima ende ndiri kutozovamanikidza kuti ndipei zvinhu. But all we are saying Green Gate Engineering and Construction Saint TV tiri kungoti let's spread love. Ndo chinhu chega chatinofanira kuspreada love. Munhu akauya achikukumbira kanhu kadiki, I know kuti kwauri chine chiri chihombe because ukaona munhu achitotengesa mafreezes kaprofit kake kadiki, waringotsvaga maybe mari yekungotenga chingwa and then zvotopera.
ukangoona munhu achikukumbirawo zvinhu zvidiki chingomupa zvotopera zvakadaro. Zita rangu ndonzi Uncle Saint, the brand ambassador weGreen Gate Engineering and Constructions. Tiri kuno kuSolomia. For now, it's much love and God bless you.